vakasenderana chibvumirano chekubira nyika pasina anosungwa asi nhasi vosungisana. Aiwa, amene wanga wainzwa here mhuri yeZimbabwe. Aiwa, nauya achitaugwa panapa aiwa naprofeti Nyamakanga vachiti aiwa zvichibuda pachena zvakamboitika muna 2017 kupidiguka kwegovernment yaMugabe ndo zvava kuitika izvezvi. Sanapinda mashoko avataura nopano kuti bva wasubscribe wolike wotina on the bell icon nokuti panonyorwa pachinzi zvinhu zvacho angova mazvake mubato reZANU-PF vachisungisana nekudambura zvibvumirano zvavakaita nguva yakapidigurwa hurumende yavaMugabe sezviri kutaurwa naBishop Kelvin Nyamakanga. Saka zvinonzi sezviri kutaurwa pano, temu yakadambura hurumende yavaMugabe inonzi ine zvibvumirano zvakawanda zvayakaita, zvizhinji zviri zvekubira nyika pasina aizosungisa kana kutsiura mumwe. Asi nhasi zvimwe zvezvibvumirano zvacho zvava kutadza kuzadzikiswa. Aiwa, muri yeZimbabwe pane tension iri kunzi aiwa iri kuitika pakati aiwa paEdie Mnangagwa pamwe chete naChiwenga zvinzi ava vakomana avava aiwa pane zvibvumirano zvakaita aiwa vachangopinda kana kuti vachangobva kupidigura Mugabe zvakunzi aiwa nhasi vava kusungisana vakomana ava. Vachitaura panapa Nyamakanga anotaura chinhuwana chete, pane chinhuwana chiri pachena chekuti aiwa vakomana vangu vakawirirana kuti Edie Mnangagwa anorana temu yekutanga then yechi2 Chiwenga opinda, but zvitenderano izvi chakaputsiwa. Izvezvi Edie Mnangagwa akutokambenera for third term achada kuti Chiwenga apinde. Asi pane zvimwe zvibvumirano zvekubira maresources enyika aiwa kana kuluta pasina aizosungisana mumwe. Asi nhasi aiwa matables azotena. Chipotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko awa. Pinai comment section medu mutidze mafungiro enyu, musangano subscribe kulike chinotina on the bell icon.